Shoko rekuti rudo ibofu rinoshandiswa papi uye mumamiriro ezvinhu akaita sei? Nekuti zvinoita sekuti vanhu vakawanda havachazivi pekutaura kana kuti pekushandisa shoko iri. Ende shoko iri charakaipira ukarishandisa pasiripo rinosiya rakukuvadza, ende rinosiya rakunyudza, ende rinokusiya warwadziwa. Saka ngatimboonesanai kuti shoko rekuti rudo ibofu rinofanira kushandiswa papi uye harifaniri kushandiswa papi. Ngatipe muenzaniso womusikana ari kudanana nemukomana wake kumamisha kumaruva. Tozviziva kuti either mukomana ane mari kana kuti haana, izvozvo hazvina basa. Chakakosha ndechekuti vari kudanana zvechokwadi here. Pakadai shoko rekuti rudo ibofu rinoshanda. Asi pane nyaya ndepekuti hongu mukomana haana hake mari, asi urombe hwake huri kukonzereswa nekushaya maresources nekushaya mukana here, kana kuti hutori urombe hutori maari, ritori shavi renhamo ritori mupfungwa dzake. Pakadai ndo paakuda kungwarira kushandisa shoko rekuti rudo ibofu. Nekuti unogona kudanana woororana nemurume iyeye, asi mava mumba ndiwe uchabhadharira vana vako chikoro, ndiwe uchavatsvagira chikafu, asi uine murume ari mumba wauri kudanana naye. Saka kuti uavoide situation yakadai so unofanira kuita sei? Ngatipe muenzaniso kuti wamboshanya kumba kwemukomana wako iwo. Wosvika pamba pacho, gore rembudzi riri kuda kutodonha. Mai vake ndo vanototsvaga tumasanzu twekuvhara kuti mbudzi dzisapwanya mudanga rembudzi. Asi pamba pane mukomana ava redi kuva baba. Maplates chaiwo vanotonanikira paruware kana kuti anotoomera mudhishi. Mukomana ari kutadza kutora demo onotema miti yakazara musango, ogadzira dara rekuti mai vake vayanikire maplates, ogadzira gore rembudzi rakanaka. Uri kuzviona here kuti panapa haisi nhau yekushaya maresources, asi inhau yeurombe. Pane pamwe pekuti unoona kuti munhu uyu haana chinhu nekuda kwekuti ane usimbe ende anogarira pfungwa. Koita munhu wekuona kuti uyu haana hake chinhu, asi inhau yekuti ari kushaya zvikwanisiro, asi chese chaanowana mukana wokushandisa anoshandisa nemo. Saka pakadai unofanira kungwarira uye kuziva pekushandisa shoko rekuti rudo ibofu. Ngatimboendai kusaidhi remusikana. Uri mukomana uri kudanana nemusikana wako. Musikana wako ane vana 1 or 2. Tinozviziva kuti murudo hazvina basa kuti uri kudanana nemvana here kana kuti uri kudanana nemusikana asati ambozvara. Asi pamusikana wako ane vana, pane nyaya ndepekuti background yakaita kuti azonge amusituation yaari yakamira sei. Ngatipe semuenzaniso kuti musikana wako akamitiswa nekuda kwekuti aidanana nemadhara aiuya kuzotenga mombe. Vanhu vakatomboedza kumutsiura, vana mai vacho vakaedza kumurova, akasateerera, akasvika pakupuhwa nhumbu. Iwewo nhasi wakudanana nemunhu iyeye, vanhu vari kukupa mawarnings, iwewo woti rudo ibofu. Handiti uri kuona, waroora musikana iyeye, pakazoita vakomana vegoridhe vaita mari, anotadza here kuvhura makumbo? Kana history yemusikana wako ichitaura kuti aiti akangoona munhu ane mari, haatarisi age, haatarisi kuti akaroorwa here, aingovhura makumbo chete. Uri kuona kuti ukashandisa rudo ibofu pakadaro hazvishandi ende unonyura. Saka pane nyaya ndepekuti unoongorora situation ine munhu, woona kuti isituation yekuzvidira here, isituation yakakonzereswa neubenzi huri mumunhu here, kana kuti isituation yakangokonzereswawo zvingori natural zvekuti munhu wacho haana zvaaigona kuzviita. Saka ipapo ndo paunofanira kungwarira usati wataura kuti rudo ibofu. Zvakafanana nevanhu vanenge vachipa musikana warning kuti mukomana wako uyu akambouraya vanhu, iwe woti ndinomuda zvakadaro. Unogona kumuda zvakadaro, moroorana, asi chitoziva kuti watozvipinza wega mubraketi rengozi. Nekuti iwewo nemurume wako nevana vako matoo chinhu 1. Kana madhimoni akufambira nyaya dzawo, unofanira kuzozvimiririra. Zvekuti munodanana izvozvo hazvishandi. Iwewo wotaurirwa kuti musikana wako uyu kuchikoro aimbobudirwa, pane zvinhu zvisiri normal zvaiitika paari, iwe woti ndomuda akadaro. Apa unopinda mapendakostal chechi asikaiti zvemweya ayayi.
chikwambo chiri paari chokizotanga mabasa acho. Unozviziva here kuti unosiya chechi yako naMwari wako ukaenda kun'anga pamusana pesituation yaunenge wazvipinza wega neignorance uchishandisa shoko rekuti rudo ibofu. Saka chandoda kungoedza kutaura panapa ndechekuti kakawanda kacho shoko rekuti rudo ibofu rinoshanda paunenge uchiudzwa warning kana kuti mawarnings nevanhu vachikunyevera nezvezvinhu zviri negative kana kuti zvinhu zvakaipa zviri pamunhu wako, iwewe wobva waignore wobva wati ndomuda zvakadaro. Ndopatiri kuti kudanana hakuna kuipa, asi chimbotarisawo kuti vanhu zvinhu zvavari kundipa warning nezvazvo pamunhu wangu zvinhu zvakangoitika nekuti anga asina zvaaikwanisa kuita here, kana kuti zvinhu zvakaitika nekuda kweubenzi huri mumunhu wandiri kudanana nawo hwaanogona kuzoita futi ubenzi ihwohwo taroorana. Ndo paunofanira kungwarira usati wataura kuti rudo ibofu munhu wangu ndomuda akadaro. I hope manzwisisa zvandiri kuedza kukutsanangurai panapa musati marotomuka kuti munhu wangu ndomuda, tinodanana. Pamwe pacho vanhu vanenge vachida tokuponesa, vanenge vachitoda kukuyamura, asiwo pamwe pacho vanhu vanenge vachida kutokunyudza, vachida kuti usiye munhu akanaka anogona kuzova good life partner. Saka gara waona, gara waonera usati wataura kuti rudo ibofu.